So, Daddy, are you enjoying? Yes, baby. Okay. I'm enjoying. So now tell me, Daddy. So when is tomorrow? Baby, ungamfunze ndizokudza. Honey, tell me, honey. Ndizokudza kana sweetheart. Tell me. Awuzondirola ndi. Tell me. Ndakarira kulodge baby wangu, sorry. Why? Wait, what are basa one? I'm sorry baby. Ndangofarisawo. Ndisazoti mukadzi wangu unogona zvese zviri kundiita izvi. Okay, warara mama. Ungonani? Usaninyepere tune basa. Nemukadzi uya waisuspect wandoshanda naye uya. Okay. Ndiregererewo baby handi. So why waindinyepera? Sorry baby wangu, ndati sorry one my love. Isamboziva kuti unogona zvese zvauri kundiita izvi. Tari pamwe tiri kushotesa rudo kakuno kumba. No baby, ndizviona zvese wani. Uda ndikuitire mudiwa wangu. Shit. Ndiziviwo kuti mhosva kuri kune chidoripo sei. Zvasisiri zvemhosva chete baby, zvauri kungoda kungoitirwawo. Okay. Chakodza. Sure.